sounding good all the time. We are Star FM. My name is Jumi Sotuwe, the original Skywalker, the only black man who dreams in English. Avano ti size ya kanaka, size no badara, size singa shiye, size no kona kuti ta, size ya ono siwa. Size 4. Anda shiga onasi, onam switch tattoo. 26 July 2017, as you are celebrating homegrown talent, and the Star FM was saying hashtag Zim to the Gazi. Oh, yeah, yeah, yeah. 9 minutes past the hour of nine on the number one station, Star FM, sounding good all the time. Okay, this is the Pinam Gango, Unozeoti, Paninzumania, and got my banning issues. She never cheated a papa with papa. No one is out, but no one can end it. Can I put it to no vatize? I would to one of the issues. I just mean, I say you is win a copy. Right, Panay, Unesanzi, who circulate on my social media. No, Nanzi. Besides the Kurapa, Nekuita, no shamisa, Sakamudar, Sakur bandans, and go out towers. Sakana, but I didn't. I want no moons because I got towers, Sachoti. Vakas Taura, eh? Kanakut. Tisovan, Tino Gazera. You know, with social media these days, as a person, I can even do whatever I want to do. Ndovandaita kuti zvisekulate zvobva toenda zvoshatisa zita reumwe munhu kana kuti zvonakisa zita reumwe munhu ngatireke kutarisa zvinhu kutarisa kushata kwazvo chete ngatitarisawo kunaka kwazvo apata ndisati ndaenda hangu kure chandoda kutaura ndechekuti social media payakagadzirwa yave kuti tirerutsire zvinhu zvakawanda kunyanyanya pacommunication you know disseminating information and stuff like that But vamwe takuishandisa ndikati vamwe tama cyber bullies takuishandisa kugadzira zvatinenge chida isusu kugadzira zvimwe nguva zvinga zvakanaka dzimwe nguva zvinga zvashata but ndo zvatinoda kugadzira right anzi sekuru banda vakwata kaningi sekuru banda vazodai zvinoita sekuru banda zvakazodai zvakazodai ndashingirira kuti ndinge ndiina home studio but vati muzukuru vanhu vanoda kubatsirwa kunyanya idzo nguva dzino idzi ndo vakawandisa ende dzimwe nguva vanenge vari vanhu vakuru vanotyisa vasingade kuonekwa masikati vanoda kuzouya nguva idzo dzino idzi ini ndabva ndakurumidza kuzonzwisisa nekuti pane chimwe chinhu chandonzwisisa ndechekuti as people we publicly criticize what we secretly admire But what are you, Zukunyans? I would say, sir, I can put 2 million and go on with the Pindura. Come, Magadi. Tipo Magadi, eh? Ayo, Chetanan is ready. Right, Mkoma. Dinanya Shumashumas and Rudog Booth. Right. Zurugit was a good bandage. Gee, is it real? There's a chokwadi, there's no matika, the truth was a gawanda. And did Sekuru banda wazodai, sekuru banda wazorapa munhu akadai, sekuru banda wazokonzeresa kuti munhu uyu adai, akazouya, akarapwa zvinhu zvikabva zvadai, zvinhu zvikaita zvakanaka, kana dziri mhuri aiwa dzabatana dzakurarama dzese, kana dziri chii, is it real, is it what, masara muzi here, chii? Maita zvakanaka. Semutauriri wasekuru banda, sekuru banda munhu anowandirwa nevanhu. Isu takatomupa zita rekuti international herbalist. Okay. Hangowanikwi uye hana nguva yakunanga munhu nekuti nguva yacho hatorina hatoiwani yekutaura zvinhu kunze kwekubatsira varapwa vanofumira kusejari kwedu. Tisati tasvika ipapo ndoziva kuti kazhinji kacho ndonyaya yatauya kuzotaura. Ndoda kunzwa kuti zvavanoita izvi handiti ka nekuti ininiwo ndakadai so ndogonofuma kuti ndikaendawo kwandaenda nhasi. Ndodoya nemishonga yekuita masaramo zavo. Zvamataura mukati, he's an international herbalist. Handitika? Kureva kuti vanoziva mishonga, chero kukauya muIndia, chero kukauya muChina, chero kukauya anobva kupi, chero kukauya mu... kune vamwe vanhu vane... hamenot vanobva kupi, but kana takutaura, handiti tinoti maChinese, machichi, kune vamwe vanonzi mafoolish, vanobva kupi.
ndisi ndichanobvunza mbale ndiyachanobatsira but vese vakauya vanokwanisa kuti vabatsirwe na sekuru banda anditika yeah. Right vano is it real zvinhu zvinoitika here zvekuti kana tese tikaenda tinokwanisa kuzviona zvose zvamunonzwa mukasvika panumber 2 unguza ndopa vanowanikwa sekuru banda ukrembono ukrembono zvese zvamunonzwa zvinoitika zvichiitikira panumber 2 unguza panova ndopa nesejari yavo sekuru banda okay. Zvese zvamunonzwa hapana masaramuzi zvinhu zvine zvichitoitika munhu akanzi dona nasekuru banda akadona atodona anenge atowa saka okay. Harisi saramuzi atodona adona vanhu votomuona akatodona vanhu vototi shuwa adona ndo zvinhu mashandiro asekuru banda allright now zvakawanda zvatinoda kubatsirwa anditika nemukana dzimwe nguva sekutaura kwamaita kuti vanowandirwa nevanhu ivo pachavo vane nguvawo here yekuendawo pawhatsapp kana kuita sei kana kudairawo mafoni asiri mafoni pamwe padhuze pavo kana richi nekuti dzimwe nguva zvinhu zvese zvinoitika zvinoitika mushure mangu munhu awana nguva yekuzviita inini ndakadaiso ndikatopedza basa panapa totonogara pawhatsapp pafacebook patwitter painstagram pasnapchat pachichichi ndoita zvese zvandoita because nguva yacho ndinayo vanayo here nguva iyi maita zvakanaka sekuru banda nguva yavo zhinji inoperera vane varapwa vavo nguva yavo shoma ndo yavanogona kutamba nezvivana zvavo nemhuri yavo shoma shoma asi vatinototi ndo mhuri yavo ndo varapwa vavo vatori nemhuri ye vanayo saka zvokutoti dzimwe nguva vanotombotorawo nguva vachitambawo nevanavo vanowana maawas mashomanana maawas avakawanda mhuri yavo yakatozvirwisisa kuti mweya yakawanda inoraramiswa nababa vavo saka vanotoziva kuti nguva zhinji inoperera kuvarapwa vane vachibatsirwa nababa vavo izvozvo vakatozvinzwisisa allright nice now pane mashoko ari kutaurika unzi sekuru banda vazobudisa mashoko akadai sekuru banda vazotaura vachiataka ningi sekuru banda vazodai zviri kubva kupi izvozvo kureva kuti ndimika inimi vanovataurira ndimi unoswedha nemafoni avo muchidaira ndimi muri kuita zvisiri izvo imimi nezita rasekuru banda maita zvakanaka nemubvunzo wenyu sekuru banda ibhobhu jani okay ya do you know what ndakambobvunza mubvunzo iwoyo panapa paredio ipo panapa kuti nai veduwe tinoziva chipandara chinonzi bhobho jani bhobho jani chinobatwa nevakomana vekanzuro vachizovhara mvura asi iro zita racho chairo chairo rinombonzi chi vazhinji vakaritadza ora ngatienderewo mberi sekuti bandai bhobho jani saka ukaona munhu anotsoropodza sekuru banda vanhu zvikwata ndichakuisira muzvikwata zvevanhu vanotsoropodza sekuru banda chikwata chekutanga ndechembavha right chikwata chechipiri ndechevaroi chikwata chechitatu ndechevanodaita zveupfambi zvekutora vakadzi vavanhu nekutora varume vevanhu ndozvikwata izvozvo zviri zvitatu ndo zvinoti pasina sekuru banda okay asi vagore vose vane vakone vari kuweiwa vacho vari kutorerwa varume nevari kubirwa ndo vari kuti kwasekuru banda ndokuno ruponeso hwedu okay saka munhu anotsoropodza sekuru banda ane chikwata chake pane zvitatu zvandataura ko ivo kushoropodza vamwe ndo pane nyaya yangu kuti inini allright imimi ndimi munodaira mafoni patinofona paisusu varwere handitika pafacebook ndimi munoendawo munonyorawo muchitiratidzawo zviri kuitika zviri kuita sei handiti ndizvo saka kureva kuti ndimi muri kuendawo futi kana panana whatsapp muchinoshoropodza vamwe vanhu nemhaka yekuti nhamba dzamuri kushandisa ndo dzatinofonera isusu kana chida sekuru banda zvobva zvanzi sekuru banda ndovashoropodza chi vanhu handitika tipindurewo ipapo tijekesere hamusirimi here muri kushatisa zita rasekuru banda sekuru banda nevavanotuma kana nevavanobata navo hapana anowana nguva yekutsoropodza mumunhu nokuti nguva yacho inotoshayikwa tichibvunzwa nevarwere saka kuzotaura neumwe munhu asiri kubetsera murwere murwere ane achitoti akoma kugotaura nyaya dzakasiyana nedzandiri kubvunza sei saka hatitowani nguva yekutsoropodza munhu asi kana pano akatsoropodzwa
nesu akasununguka kuti tisongane chiri kuno ku radio muchimubvunza iye tichimupindura nekuti zvekupindura zvacho tinazvo nekuti tisu vacho vanoshanda nayo sekuru bhandi. Okay. Zvakanaka saka pane chakanaka pese panowanikwa chakaipa. Pane chakaipa chese panowanikwa chakaita sei? Chakanaka. Vanoda kuonana na sekuru bhandi mati panhamber 2 Muguza. Ya, kuKrembon. KuKrembon. Pane rimwe zita rinozombotaurwa tisati tati KuKrembon. Panonzi Wilmington Park. Park. KuKrembon. Zvichireva kuti kana muchibva nekumbare muchishandisa Venara Road. Painosungana na Chiremba. Dzimba dzose dziri kuru boshe kana uchinda kuepwe. Idzodzo dzose dzondo inonzi Wilmington Park yacho. Okay. Saka kuti uzoenda panhamber 2 Umuguza unenge wadarika bhumu rekutanga pana Tokwe, bhumu rechipiri pana Limpopo. Asi vanhu vakutopati pasi kurubhanda basto. Haumborasiki kana uchidawo yako nhamber 2 Umuguza kwacho. Handiti ka. Yeah. Alright, saka namba dzefoni dzinoti kudii? Namba dzefoni dzinoti 0774-231-363. Okay. Dzimwe dzacho 0774-231-364. Malaini awa anodavirwa na ivo vamene sekuru bhanda. Pamwe pacho tinovadavirira kana vachinge vatipa bvumo vatipa foni yacho kana vane zvimwe zvavanenge vachiita. Alright, alright, alright. Ah, tinotenda zvikuru. Saka kuvawana tinovawana mazuva api? Kuvawana sekuru bhanda munovawana musi wemuvhuro. Chipiri ndo chatine tichiti vambozorora asi ivo munhu ane unyoro, munhu ane tsitsi, munhu anochengetedza upenyu hwevanhu. Saka akaona pane murapwa auya nemusi wezuva rake rekuzorora anongozobatsirawo zvichireva zuva rechipiri. Then votoshanda zvechitatu, china, shanu, mugovera. Svondo vanonyanya kubatsira international patients kuti vawane nguva navo nemusi wesande. Asiwo vemuno vanenge vawirwa nedambudziko nesvondo vanogona wanawo rubatsiro kana vasvika panhamber 2 Muguza ipapo. Alright. Panhamber 2 Muguza apa panosvikwa here kana kuti tinobhuka kana kuti tinoita sei? Panhamber 2 Muguza mukasvika pagedhe ipapo munowana vakomana vanenge varipo vanokugamuchirai nemufaro mukuru vokuudzai zvinodikwa ipapo. Isusu tinoti kana munhu achinge asvika kuzoona sekuru musi wauya iwoyo ndo musi waunovaona, ndo musi unobva wagadziriswa dambudziko rako, ndo musi waunogona kutobva wakatosununguka nezvaunenge wafambira zvagadziriswa nasekuru bhandi. Aiwa, tinotenda mukoma. Ndine chivimbo chekuti next time pandichakumbirawo kuti sekuru bhanda vauye ndichaonanawo navo. Vachamboitawo kanguva kadukudoku semakakamaita kaka kungosiyawo varapwa mbichana. Vongouyawo vozvipindurirawo nyaya dzavo. Asi inini ndinokutenda iwo nekuuya kwamaita. Ndefenyuro STFM 22 minutes past the hour of 9. Regai tione kuti tadai so o. Vazivai vateri ndinozi.